seizvozvi so ndane 4 months ndisobhadhara rent ba kubva kusununguko kwandakaita 1 4 months ndisobhadhara rent. Landlord akutosvika pakuti chisimuka kunechi ne1 ndakutodzingwa pandogara pacho ipapo. Saka ndakuchitoona kuti ndosumuka ndoenda kupe kwakutoti ndiende ne1 handitori. Saka ndanda kutofunga hangu kuti ndikaenda kubhawa ndinogona kuwanawo mari yekuti ndogona kupa landlord pashoma ndichichengeta 1 noti handitorina kwekutoenda ne1 iwawa. Ngoto kana ndikangoonawo 10 ndinofumwa ndichitengawo sipo ndichitengawo chikafu chekuti ndidyewo ndichichengetawo dhora rekuti ndiwanewo kupa landlord ndione pekugara. Rent $15 che 45 years. Ndakatenderana nawo kuti ininiwo wana wakasvitsawo 3 months ndinonga ndakutsvaga munhu wekusira wana ndoendawo ndotsvaga mari yerent. Saka kungoyeupawo newasikana unonga uchingoendawo kuHauna wachidzoka akupawo $, azosiririswa azodii. Ndakasvika pakupa chichemo kuna wasikana wandinoshanda nawo. Wasikana chimbondiona iyo mbonditirewo kana $1 aro pawiki ndimbokwanisa kutiwo twana timbodiniwo. Wakati aiwa melo iwewe nguva yati yakwana yekuti udzoke kubhawa. Dzoka kubhawa uchengete wana ndio anze yarongondipoti mari hatisitoionawo. Iwewe ndodzoka kubhawa uchengete wana. Zviri nane isusu tizokubatsira romboita izvorudi zvorumboita. Tiripo room dzisina vanhu. Ndototaura nalandlord kuti pano munhu auya warudochi ndiona ndimo ndopindawo imomo kusiya wana wari safe handipinde hangu mune wana. Zvoti izvozvi zvinini ndatonzwa nekuya zvinhu zvimabreakage zviri raswa namai wemusika. Ndotoendawo ndonongawo zvimadomasiwo mavhejiwo zvanonga sasangodwa sade zviya zvavakurasa ungonhongera kuti ndionoraramisa mhuri yangu kuti mukaka pamwe ungogona kubuda. Ruzhinji yeZimbabwe nini ndatambudzika newana. Nini ndatofunga hangu kuti ndimbotsvage musikana anondibatsira wana panaiti yega ndichidzoka kubhawa. Rubatsiro makambondipa shuwa pakamboya wanhu wemapepa rubatsiro wakamboya asi wakapera. Hawana kana nani yacho kana kuti dai nani yacho iripo ndinogona here kuwapa nani wachiswerera nani inini ndisina kudya. Handinatori naye baba. Saka ndanofunga kuti ndiende kubhawa ndichengete mhuri yangu ikuri nekuti handina kana munhu arundihewo. Saka ndotokumbirawo rubatsiro ane rubatsiro